Ini ndine vana vangu 4, makomana 3 nemusikana 1. Saka musikana aingomuka everyday achiita chunamachira, chimuka achiita chunamachira, chimuka nchiwacha everyday, chimuka nchiwacha everyday. Saka musi wa28 February this year ndakabva ndamuka kuseri ndobva azviitira chunamachira azora vamwe vana vese madhoti. Ndati tinosazore vamwe mwana madhoti musoro. Saka ndakabva ndamuchinja hembe ndobva amira ndobva anotira pamaplate kudhize pamaplate. Ati tino zvaunoita izvi handizvifare. Saka ndakabva ndatema shamo nehasha ndikabva ndamurova. Ende veshwa ndakamurova ndikabva ndamubata gumbo rake ndamurembedza pajuraho nehasha. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi mhuri yeZimbabwe ndichikuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home. Kune vachangotanga kuona chirongwa ichi nesu panguva ino, chirongwa chatinoenda mumajeri akasiyana muno muZimbabwe tichitenderera tichisangana nevasungwa vangava varume vangava vakadzi, tichitaurawo navo kuti tingazive kuti imhosva ipi yakaparika kuti nhasi vange vari muusungwa. Uye zvakare kutoziva kuti kuno kumajeri tiri kuona kuti vane maprogram avanoita kurehab kwavo ikoko, vanenge vachibatsiridzwawo kuti vakagara vakamirira kuti mutongo yavo pera vanenge vachiita maprogram, uyezve kuzoitira kuti kana vabuda vanowanawo zvekunoita vari kunze ikoko kwavanenge vachidzidziswa maskills akasiyana. Saka ndizvo zvatinenge tichiuya nazvo pachirongwa chedu. Saka muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe ndasvikawo kunzvimbo yeShurugwi. Ndiri paShurugwi Female Prison. Kuno kuShurugwi kana kune vanogara kunzvimbo iyi, tiri kunzvimbo kwenyu kuno ndangonzwa chinzi kuno ndiko kunogadzirwa mari, kuShurugwi kwakazara mari. Saka ndiri kuno kumhuri yeZimbabwe kuShurugwi paShurugwi Female Prison. Panoona mukana wokusangana nemusikana anonzi Teresa Bimi ane makore 25 years ekuberekwa. Saka mhuri yeZimbabwe regai panguva ino tichiwana mukana wokutaura naTeresa tinzwe zvizere kuti imhosva ipi yakaparika kuti nhasi Teresa ari kurarama ari muusungwa. Ndinokuchingamidza Teresa Bimi, ndizvo ndagona kutaura ka? Musikana nemakore 25 years ndizvo ka? Panguva ino mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti Teresa, imhosva ipi yawakapara iwewe nhasi uri muusungwa pazuva ranhasi? Ini ndine vana vangu 4, makomana 3 nemusikana 1. Saka musikana aingomuka everyday achiita chunamachira, chimuka achiita chunamachira, chimuka nchiwacha everyday, chimuka nchiwacha everyday. Saka musi wa28 February this year ndakabva ndamuka kuseri ndobva azviitira chunamachira azora vamwe vana vese madhoti. Ndati tinosazore vamwe mwana madhoti musoro. Saka ndakabva ndamuchinja hembe ndobva amira ndobva anotira pamaplate kudhize pamaplate. Ati tino zvaunoita izvi handizvifare. Saka ndakabva ndatema shamo nehasha ndikabva ndamurova. Ende veshwa ndakamurova ndikabva ndamubata gumbo rake ndamurembedza pajuraho nehasha. Saka idakaita ndikabva ndabuda ndaenda ndanowacha machira kunosingadhishi remachira kuseri. Chazvokuti mulokisheni dzimba dzinhu dzakafuratirana. Saka ndabva ndasingadhishi kuseri rehembe ndamusiya akarembera. Saka pakabva paita mumwe mukomana akabva auya aitsvaga baba mukuru, mudhi wemurume wangu. Ndobva akabva aona mwana iye ndobva vati vamubvisa kana ndakamuhenga. Ndobva vamutora maphotos. Ndobva vafonera polisi. Ndakabva ndasvika ndikaunika machira ndobva nditi ndabvisa mwana wenyu pama zvamaita muzere uzviusungisa. Ndikati nhasi ngazvizvodi zvinosungisa.
hanzi mamuchizviitire. Ndikati ana chikoti pamwe ndiri kumudi ndiri kuranga mwana nasingazivi. Ndobva vati uraiti. Ndobva vabva ndobva vafonera polisi. Ndobva polisi ndobva yato ikanditora pamba ndobva ndaenda kumaservice. Ndikanovata kumaservice. Ndavata kumaservice ndakabva ndazoenda kukoti. Ndikatongegwa mugwero. Ndaenda kukoti ndasvika ndikatongwa. Ndakatongwa musi wekutanga ndakapiwa 12 months. Ndanzi ndidzoke futi musi wa15 March. Ndadzokera kukoti ndanotongwa futi 18 months. Saka dzisi dzikabva dzaita 2 years pandakatongwa kukoti. Alright, Teresa. Tichata tichiti tidzoke mashure kuti tiite tichinzwisisa pamwe panenge pakaita kunge pasarira. Chekutanga ndikada kuziva kuti Tino ndizvo ndiye mwana musikana kawa. Panguva iyi aita izvizvi aiva nemakore mangani? Angatove ne4. Angatove ne4 years. Saka izvi zvekuitira tsvina magumbeze anga ane nguva yakareba achizviita here kana kuti zvakangotanga? Angatove nemwedzi achizviita. Achingozviita? Ipo pamwedzi pacho apa nekuti ndova 4 years anenge akwanisa kumboita kaconversation ndizvo ka? Anenge akwanisa kutaura kuti mudumbu kana kuti chi? Iye muchimbomubvunza kuti uri kuzviitire aiti chii chikuitika? Airwara here kana kuti? Kurwara ngasingarwari nekuti ndakatomboenda naye kuchipatara general nchiti pamwe ane problem yainayo. Akanzi haana problem yainayo. Alright, izvi zvireva kuti mudumbu make musina dambudziko? Musina dambudziko. Alright. Saka paita akaita izvizvi pane pamatsanangura kuti akaita ndobva atanga kuzora vamwe kumeso. Amene aizora aita ipapo aitoitawo kurura bhurugwa rake. Kana kuti otopinda machira pakati pevamwe pane ane madhota ake akurura bhurugwa isa pamusoro pevamwe. Ndozvaiita. Alright. Mataura kuti akazoti muzuva rimwe chete iroro akaenda muplace padosukira maplates. Ndobva aitira futi ipapo. Uri wamudumbu here? Aiwa. Asi iye Tino achinyatsotaura chaizvo mainyatsoona kuti mwana unyari right here kana kuti chi? Kuve right. Panga pasina kana kurwara kwekuti mwana anenge akuda kurasika njere or anything? Panga pasina. Asi kumubvunza kuti uri kuzviitire aiva neanswer here? Aingoti hapana. Obva atongonyarara? Saka mama akambomurora nyaya kuti zvakazoitika musi uyu maita hasha? Zvakazokuitika musi uwoyo chete ndopandakangomurova nehasha. Alright. Mataura kuti mimi makazosiya Tino makamuhenga pajurawo. Mama makanyatsoita zvekumuhenga sei zvakazoti vanhu vakasvika vakati hai zvinosungisa izvi? Ndakamisa musoro pasi makumbo mudenga. Musoro pasi makumbo mudenga? Saka anga akagamwa nei kuti asadonhe pasi? Apa? Ndakamusunga gumbo. Mamukamusunga gumbo? Saka mimi pamaizviita izvi mupfungwa dzenyu yange iri nyaya hasha here kana kuti maiti chii chikuitika? Nechekuona kwangu dzairi hasha because handisati ndakambozviita. Alright. Pavana venyu ava vamwesa makambosangana nedambudziko iroro? Handisati ndokutotanga. Ndokutotanga? Saka Teresa, panguva inodiwa vatariri vangada kuzivawo maages evana vako vaukasiya kunzoko. Vana vangu vandakasiya kunze first born mukomana ane 8 years. Kuchitera musikana anoti Tinotenda ane 4 years. Kuchitera anonzi Tawananyasha ane 3 years. Kuchitera Blessed ane 1 year 2. Ndinawo. Pane patambobvunza kuti saka pane zvimwe zvakazomboitwa here kuti mwana anyatsotarisiswawo ngava kumakoti ikoko vachinyatsoasesawo kuti hapana here chingadai chiri kuitika pane mwana. Pane zvakazomboitika here pane mwana uyu? Koti vakauya naye vakaenda kuchipatara akanotariswa nadhokita akanzi haana problem yainayo. Haana dambudziko? Hakana dambudziko rainaro. Alright. Saka nyange wakamurova sei aingodzokorodza izvozvo anga asingaregedzi? Anga asingaregi. Alright. Mati makazotongwa Gweru. Imi pazvaitika zvezi maigara kupi? Ndogara muGweru kuCharlton Park. Alright. Baba vemwanawo vachiona kuti ndo dambudziko ramuri kusangana naro musati mazoita musi wehasho vaitiwo chii muchivaudza kuti mwana uyu ndoziva kuti maitotaura kuti hamunawo mwana zvaari kuita? Ivo ndichivaudza vaingoti chimboenda naye kuchipatara umboenda naye kumasowe. Saka taienda naye asi zvacho zvanga zvisingambochinji because kuchipatara kwaingonzi haana chigwere. Kuenda kumasowe kwacho kumachechi kumwe kwataifamba kunzi anozviitisa. Ndozvavaingotaura kuti
pamwe zvichapera. Alright, saka kureva kuti kuzvipatara zvese nekumachechi hapana pakawanikwa kurasika njere kwemwana. Hapana. Alright. Ndanzwa kuti makazopinda kukoti zvamatsanangura. Teresa kuti waenda kukoti iwewe. Iwe uchipiwa mutongo uyu nekuti ndinovimba kuti pawakazenga wakusungwa pesapa wanga wakutona kuti zvandakaita zviye. Tingada kuziva mutongo zvakare nekuti iwe wakanzwa sei uchipiwa mutongo wako. Inini ndakarwadziwa pandakapiwa mutongo. Ndaive ndisingatozivi kuti ndopazvichasvika. Saka nanhasi ndoti ndikazvifunga ndinotombochema kuti izvezvi ndiri muno mwana wangu ari kusocial wifi. Saka zvinhu zvinondirwadza. Waiva nemumiririri? Ndakanga ndisina. Ko zuva racho rokupiwa mutongo murume wako aivapo here? Aivapo. Wakaona mukana wokutaura naye? Handina. Hauna kutaura naye? Ko pese pawainzi uya musi wakati ozoya musi wakati izvi zvaitika uchibva kumberi kana kuti? Zvaitika ndichibva panapa. Uchibva panapa wanga watoiswa murimandi? Alright. Inyaya. Wati mutongo zvakare wainzi chii? Wawakapiwa nawo uchinzi mhosva yekwei? Ndakapiwa 2 years. 2 years. Ndikuti vaikuti mhosva yawapara ndeyechi? Ill treatment of child. Ill treatment of child. Ndo mutongo wawo ndo waitongwa nawo. Alright. Ndofunga pangwene tiri kumbonzwisisa. Tiri kuona kuti uratidza kuti haungosiri munhu ane hasha zvakangoitika musi uyu ndizvo. Asi tinoda kuzivawo kuti Teresa Dimi, iwo uchikurawo upenyu hwako, wakakura upenyu wanga wakaita sei? Inini ndakakura ndichirerwa nemunini wamai vangu. Mai vangu vakashayika ndiri grade 5. Vakashayika mai vangu. Ndikakura ndichirerwa nemunini wamai vangu kusvika ndigumire form 3 chikoro. Handiti tashayiwa mari yekuti uende mberi. Kusvika ndizoroorwa. Ndakaroorwa ndine 17 years. Ndoda kwokushayiwa vabereki. Vanondiendesawo mberi. Kusvika ndizoroorwawo ndizogarawo kuGweru nevana vangu ndikazoita vana vangu 4. Alright. Upenyu hwako nemurume wako wanga uri upenyu hwakaita sei uchiri kunze? Upenyu hwangu nemurume wangu wanga uri right. Maisa kunetsana kana kuita sei? Pasina. Hapana pawakamboranga umwe mwana semarangiro wakaita uyu? Handisati. Kanga kari kekutanga. Alright. Tinovimba kuti munomu mune mapurogiramu akawanda munoitiswa nana gogo kuitira kuti pfungwawo dziwanewo zvinozi occupied dzisanyanya kufungisisa. Saka iwo Teresawo ndeipiwo purogiramu yauri kuitawo? Inini ndoita zvegadheni. Ndoshanda mugadheni. Ndodzvara muriwo, kudiridza, kugadzira mabhedhi, kudzvara maonyeni nemadomasi ndozvandoita mugadheni. Ndo basa randakafarirawo panapa mugadheni. Ndoraunoitawo uri muno mugadheni. Alright. Panguva ino tinoda kuuya kumhuri yeZimbabwe. Nekuti tine mukana futi watinokupawo uyo kuti utaure nemhuri yeZimbabwe kana une zvauri kuda kubatsirikana nazvo uri muno mukati meusungwa. Ndofunga pandambosvika ndichitanga kutaura nemi ndaona wakabata mwana. Hatida kungotiwo kumhuri yeZimbabwe kana une zvimwe zvaunoda kubatsirikana nazvo uri mukati meusungwa panguva ino unogona kunge uriwo mukana wekuti utaure nawo. Ininiwo pamwana wangu handinaye muno ndoda kubatsirwa pachikafu nehembewo dzekupfeka nemapamba. Ndozvinhu zvandoda kubatsirwawo nazvo pamwana wangu. Alright. Mwana achiri kunge ari pamukaka here kana kuti? Mwana ari pamukaka. Alright. Ndichiri kutomuisa ndotozedza kumurumura nekuda kwokuti ndiye ndisina chikafu. Ndangona kuzofa nenzara. Alright. Tikada kuziva kuti saka ivo mhuri kwako kusanganisira nemurume wako vari kumbouya here vachikushanyirawo vachikuona? Havasi kuuya izvi. Murume wako havasi kuuya? Ukamboredza kutaura naye here pafoni? Akatombofonegwa naofisa incharge wepanapa akati ndouya.
asi haana kuuya. Haana. Tingati akazvigamuchira kana kuti haana kuzvigamuchira? Iye semaonero angu ndinongoona semunhu asi asina kuzvigamuchira. Haana kuzvigamuchira. Tichida kudzokera mashure mbijana ipapo. Zvirezvo kuti musi wacho iwoyo paakadzoka achinzwa kuti iwo ndo zvaakaita, mune mashoko amakataudzana here anova unogona kuti nekuda kwekuti zvaakazotaura ndakaonawo zvisho kuti haana kuzvigamuchira ndo zvandanga ndaita? Ndambowana mukana wekutaura naye. Akatozosvika watotorwa nemapurisa kare? Anoshanda muno muShurugwi. Alright. Ko tanzwa kuti wakazengwa kuchengetwa namai nini nekuti vabereki vanga wasipo, asi kuziva kuti vabereki vako vanga vanogona kuwanika kupi, kana kuti mazita unoziva here kana kuti hauna kubvira waona mukana wekuvaona? Mai vangu ndova ndoziva, baba ndova ndisingazivi, asi ndongonzwa mai vangu vakangondiudza kuti baba vangu vanobva kuMhondoro. Vanobva kuMhondoro? kuMhondoro ndokunobva baba. Ko amai? Amai vanobva futi kuMhondoro iko. Mhondoro mumwe chete. Amai wakanga wakambovaona? Mai ndovaziva. Vachiriko? Mai vangu vakashayika. Vakashayika vese vari vaviri? Vakashayika. Ko amai nini havachiriko? Mai nini variko. Vanoziva here kuti uri kurarama uri musungwa? Handina namba dzavo, handidzizivi. Haudzizivi? Alright. Ndofunga tataura zvatataura zvese, tanzwawo nyaya yako nekuzosvika pakuti kurova mwana wako wakaita nekuti mwana anga achiita zvaanga achiita zvaunga usinganzwisi kuti zviri kubva kupi. Ndofunga tinosangana namai vazhinji vanoranga vana nemamwe marangiro, ende zvimwe zvinobva pakuti hasha, pamwe pacho unongosanzisi. Ndeapi mashoko aungada kutaura kuna namai kana takusvika panyaya dzekuranga vana idzi? Ndangoti hangu nanamai vakateerera pari zvino vana ezvino havachabvunzi kurova, nekuti ukarova mwana unopinda mujeri. Saka ndangoti vanamai ngatisiyanei nekurova vana. Mwana harohwi kana munhu une hasha. Ndo mashoko andingada kutaura muRezimbabwe. Alright. Ko mashoko aungada kutaura kumurume wako nevana vamwe vakasara, ndoda kuti kwasara 3 ndizvo? Vari kusocial welfare. Wataura pekutanga kuti vana vava kusokatwa nesocial welfare. Ndami mashoko aungada kutaura kumurume wako iwo? Ndangotiwo kumurume wangu ngauye waonewo mwana, because ndikutambudzika nemwana, handina chekumupa mwana ndiri muno. Saka ndangoti wauya uzoonewo mwana wake, amuhwigirawo chikafu nehembe dzekupfeka. Topfuurira mberi edu. Alright. Iwewe Teresa uri kutarisira kubuda rini? Ndobuda next year muna July, 13 July 2025. 13 July 2025. Alright. Teresa, tanchidzwa nyaya yako, tinotenda ngwachara nesu, takupendera chirongwa. Tanzwa zvakawanda zvawataura, mhosva nezvese makuriro ako. Kana panewo zviri pamwoyo wako, zviri pakadzika pemwoyo wako, kana wakasununguka zvaungadawo kutaura kumuRezimbabwe, nekuti nhasi uri muusungwa, zvakaitika, asi zvakupa mukana iwoyo. Nangu kumuRezimbabwe nanchikumbura uriregerewo kuti wopandichabudawo ndikukwanisawo kusangana nevana vangu mune zvakanaka. Ndozvandingade kutaura. Ndozvaungade kutaura. Alright Teresa, tinokushuvira kugara kwakanaka, tinoshuvira kuti uchawana mukana wokusangana nemwana wako zvakare, tinoshuvira kuti uchawana mukana wokuzodzokerawo kuimba yako yawakasiya kana uchinge wabuda munomu. Tinokutenda nekutaura nesu muRezimbabwe. Ndiye Teresa Bimi, musikana ane makore kana kuti mudzimai ane makore 25 years ekuberekwa, akapinda mukati meusungwa nekuda kwenyaya treatment of child. Anoti iye mwana wake akatanga kungoita zvisinganzwisisike, aiti akaizvibatsira kana kuti akaitawo pupu dzake, aizotora pupu dziya otanga kuzora vanin'ina vake, pamwe pacho ongoita zvisinganzwisisike. Zvireva zvemusi umwe mamwe mazuva Teresawo akazenga aita hasha ndokurova mwana, ndokumuhenga pajurawo, asi akumbira ruregerero ati muRezimbabwe ndokumbira ruregerero, ndakaita izvi ndine hasha,
kuti chii chingadai chiri kuitika nemwana wangu. Akataura kuti iye mukufamba kwaakaito zvipatara akamboedza kufamba nemwana kuti azive kuti mwana ane dambudziko here rainaro rinoita kuti aite zvaanoita. Asi iye anotaura achiti chandiri kungokumbira kumhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti ndiwane rubatsiro nekuti mumwe wevamwe vana vake ane vana 4 wainaye mudiki wacho anaye mukati meusungwa. Mwana anodawo zvakawanda zvokuti akwanise kudya, iye haana zvokumuritira. Saka kune vachada kubatsira Teresa Bimi uyu munogona kutibata panhamba dzangu ipapo paSly Media kuti mukwanise kumubatsira nezvaari kuda, uye zvakare ataura kuti ininiwo ndinoshuvira kuti kana ndichinge ndabuda munomu ndigokwanisa kusangana nevana vangu vaakasiya kunze. Ndiyo nyaya tanga tinaye pachirongwa chedu Home Away from Home. Ndinovimba muchakwanisa kubatsira murandakadzi uyo ane dambudziko rake rauya naro pano pachivhitivhiti kuti mugokwanisa kushinzwa. Regai ndikutende nekuona chirongwa ichochi Home Away from Home. Musakanga nekulika, kufollowa nekusubscribe. Rambai muchiona chirongwa chikwigirai zvirongwa. Yes, nhasi tandiri kuno kushurugirwa tasangana naTeresa Bimi ari muusungwa pano paFemale Prison. Regai ndichiti tsarai zvakanaka. Until we meet next time, andini wenyu Pelagia wokwamupurwa. Sarai zvenyu. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.